Hi Chitchat fam, welcome back to another hot episode with Ash guys. Today I've come with the story Mbavha in Zwayimonsk. Right. Babere gazaona kuona ichi. Chivhuno ichi. Ngamwakanisa chimsecha kada kichinungu apa. Munokotsera akasvika yei. Akasvika usiku pepe. Chera ida kurepa mukadzi ari dzimheri nechichi. Anenge akasungwa voice nechi. Yo, so guys, munozvinzwira kuti this guy abatwa nechivhunwa chekuti yakamhanya kasvika pamba Chivhuno anobudatsira agoyana kubuditsa voice rekuti veyawo kana vaina mocho zviri kuitika zvakaoma guys munyika yedu yezimbabwe. But anyway, just subscribe guys, subscribe, turn on the notification bell so that you don't miss out anything. Please comment down below kana wakambobirwawo nembavha dzakadai kana wakambosangana nesituation yakadai. Just let me know in the comment section and also share the video guys. So this guy manje anzi azobatwa nembwa achitotiza handiziti mushonga wacho wanga wapera sipere orochi, I don't know. I think ukaonekwa unopera maybe ndizvo zvinoitika. But anyway, the comment section was saying vanhu havanombera zvanga zvisina basa because ngavaendeka vanoropa vana RBZ vana Stanbic waikurombera zvisina basa zvikazi munhu vanotosvika utoba munhu chaiwo because zvinhu zviri mari iri mari apa ari kunzi ari kubira kuti vana mabhotoro ekutyore pagovernment anzi ari kuvabira nezvinohamba zvinhu zvakawanda zvevanhu through chivhuno ichocho chachitaurwa chakaisa muchiuno. Saka guys, ladies, be very careful nevanhu ava and even vanhu kudzimba ku be very careful. Sometimes it's good to pray as well because mukanamata zvimwe zvinhu hazvizoshande. Saka guys, just be careful. I'm very sure today I'm sick guys, but I'm trying my best to pay some views, to pay some tea, some gist. That's why I'm here guys. Like always, I'm back when it comes to trending stories in Africa, in the whole world. Please guys, stay tuned for more news. Don't forget to subscribe, like, share, and comment section. Anzi pane statement razotidakidza anzi kumeso face yake inoita nge yakamhanya guys. My statement ava ndinenge chimaona kupi Anzi Face yakamhanya guys. Zvakaoma. Anyways, thank you so much guys for watching. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Bye.